Magadi baba. Makasimba ere ko prophet. Ndiri nani. Arore maoko baba. Mune mukadzi ere? Ndine mukadzi nemwana. Kana uchiti une mukadzi wakamubvisira mari ere? Ndichikutotsvaga kuti ndiende kovhisira. Usati wabvisa? Handisati. Iwewe uri kushingerera kuti unoshanda, unotoedza kushanda, uri gadhi ere? Hongu prophet ndiri gadhi. Saka mubhegi mune? Mune mauniform. Ndotoenda kubasa ndichibva pano. Handizive setup yacho kuti zvinobuda sei, but ndichangokutaurira mazwi aya. Praise and worship munogona kungondimbira mbijana ere? Mbijana. Cover me, my Lord. Cover me, my Lord. Cover me, my Lord. Under your shelter. Mwari ndivumbamire, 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 mumapapiro. Cover me, my Lord. Lord, cover me, my Lord. Lord, cover me, my Lord. Under your shelter, Lord, cover me, my Lord. Lord, cover me, my Lord. Lord, cover me, my Lord. Under your shelter, see, Bobo, Bobo, Ndaedza kubatsira my brother here. It's so heavy for me. But arutaura kuti waari kuti wati tine mukadzi nemwana, ivo havana mwana naye. Mwana akateta kuuya nemukadzi, but iye anenge achimuti mwana wake. Hapana chakaipa. So sezvandakuudza mukomana, that's what is there. Mukadzi uyu mukadzi wemunhu. In other words, ari kugara nemukadzi wemunhu. So ndaoneswa pamberi apo atozoendeswa kwachief pakunotaurwa nyaya yekunzi wakatora mukadzi wemunhu, wakatora mukadzi wemunhu. Ndozvandaona. So wonyatsoteerera zvandataura newe, but uchibva panapa uende unodzinga mukadzi yepamba, because mukadzi wemunhu. Kuti ndizive kuti nemurume wacho vari vese here paskimi kana kuti havazi, zvasina basa, but auri kuti mukadzi wako iwewe is married to another man. Pakaipa. Ukagona kutozomudzinga unenge wagona, because mangwana hazvipere mushe. Pakaipa. Ndautosvike komudzinga. I don't know kuti zvinofamba sei, but handiti chinonzi kuroora hunge maakuziva hama dzeuyu nehama dzeuyu maakutozivana, hakusi kuroora here. But zvongotongoona mumwe munhu ongoti takutogara tese atiwo mukadzi wangu. Musanormalize those things. It's very difficult kuti munhu azongoerekana agara asingatoziva kuti
mukadzi wauri kugara naye history yake kashoma kuti utadze kuzoziva kana wange uchimbointeractiwo nehama. But zvokusvikira pakugara nemukadzi anonzi ndewemunhu usiri kuziva hazviiti. Vakadzi ava vanogona kutongoti murume ari kusouth asiri kutumira mari anogona kutongonoroorwa newe mukatogara mese kwegore. Ndo vakadzi zvavanoita. Andogara achiti handa murume but ndokuudza kuti panodzoka murume wacho kusouth unosikonooripiswa. Ngatiedzei kutsvagiridza vanhu vatinogara navo.